Harare in the studio today. Yeah. Good morning, man of God. No pinda papi. Pamunongoda mdara. Pese murukwana. Magadi weshira. Weshira zvise. Aiwa ndina nini. Aiwa tinobwinya. Yeah. Kana kampekero kacho katosiyana. Yeah. The name Baba Harare, Yes. it's a name that will forever be there in a lot of people's minds, and those who go out to have fun and those who love JIT music will always have that name. Is it a name that you're prepared to let go? Baba Harare is a brand name. I think I didn't zvachose hazvibudi zvangofana nemunhu unogona kungoine supermarket yako kana ukunzi okay unogona uri okay but uchienda kuchisi. So it's a brand name. Hatingati ringarabwa kuti kunge rine madhimoni. No. But it's a brand name associated with Baba Harare vataiziya, and there's a new Baba Harare vatakuziya, and that Baba Harare wakudhara ndainzi Baba Harare. So you think we'll continue calling you Baba Harare? Even the music that you're singing now is different to who you are now. Yeah. To what you're saying then. Yeah, ndichedza ri Baba Harare ndotongodaira ndori watoenda pamaplatform ndori hatingamboti ringazochinja but tiri kuedha new name. Taritaura zvedu pari kubuda EP yedu kuti nealbum nyowani. But brand name Baba Harare aripo. Pane album nyowani, it's a gospel album kana? EP. Okay. Yeah. The gospel obvious. The change that has happened within Baba Harare, is it something that just you something that you just woke up and you said I want to change, or it's a process that you've lived for a time? It's a process. How long did it took you? Since 2019, 2019. Saka mutaura coiling family akuchisina? Kusina. Nothing from Baba Harare to expect zvakadaro. What made you change your mind? Is it the new beautiful wife, or it's a calling from God? No, it's a calling. Because chinhu chakabva kudhara ndichichifunga nezvacho, but ndaishawa ndo kana ukatanga uzvitsvaga Mwari anoshanda newiwu yemunhu kazhinji, havamanikidze munhu kutendeuka. So the moment ndaunotanga kutsvaga nezvazvo uchiverenga shoko uchida kutsvaga kuti panyika vana takauya kuzomborowa jembe here, totofa, tobhadhara rendi, totofa, zvotofarana. So ndaitsvaga zvinhu zvakaita seizvozvo kusvika ndazonyatsopabata pamita yacho ke. Pane here an incident that happened in your life that you would say this has been a life-changing situation? Like you're saying, hatingangozvaruka todya sadza totofa todai, pane zvaunofanira kuitawo. Was there something chakamboitika muupenyu chakakutriga kuti no, I have to do something in the house of God? Chekutanga ndechekutoti kuzvibvunza takazvarirwe. Takaita zvakawandisa patisani unoziva, takaita mbiri, takaita hatina kunyatsowana kugutsikana kuti saka ndo chete zvatopera, tatonakirwa zvatopera. So ukaverenga shoko raMwari ndopaunozowana zvinhu zvizhinji takasikirwa kuita the will of God. Kuna mascripture hoba anotiudza kuti ndochete zvatakambosikirwa pana. So Baba Harare, I've seen so many prophets on social media. Yes. Baba Harare ngave vandione ndivanamatire. I've got a sermon for him. I've got a message for Baba Harare. Was it kutendeuka when you came through those prophecies and prophets? Vese vanga vane message akanangana nemi. Inini handingati ndino appreciate maprophets anodaro, but kutendeuka kwangu ndakatendeuka ndisina prophecy anamboona. So after ndazotendeuka ndipo ndakazoona mamwe prophecy ekudhara pana vanonzi Untold vekubulawayo. Ndlovu. Ndakaona prophecy 4 years ago. Okay. But after ndatozotendeuka, so vaingotaura kuti pane mission andiri kuona achatendeuka, vakataura vanhu vachiti achasiya nonsense dzaari kuimba ndoitira vakashandisa. Okay. But ndakaiona izvozvo. So I have to ndakatozobvunza kuti vainire mukuru zvanzira ndairevewe. So what do I approach a prophet law? I'm not direct. Ndakatuma someone ari close.
Okay. Ende wakataura kuna vamwe hopa vachatende ukavanya tichavadomedu panapa but you must out now. So do you believe zvoimba dzenge dziri nonsense? Yes, that's nonsense. So are you Baba Harare, having said that, Ndatoziva bo ndaitoziva ndichitonyora kuti apa ndiri kuimba nonsense. Ndaito ndakatonyora songe nemusoro ndaitoirapa. so would you say that you would like to apologize to people for taking them for granted by giving them nonsense? No, vanhu vanoda nonsense izvi. Hamusi kufira dendere izvozvi. Is that nonsense? Inature yevanhu. Is that nonsense? Uri kudzidzei pakuti fira dendere. Handisi kumushora. Kozi ndaitomba wako kwatiro. Ndo zvinoda vanhu. Nature yevanhu vanoda zvisina basa. So some people would say, mukadzi akazosangana naBaba Harare ndiye chete akonzeresa, because the timing is just too good. All of a sudden Baba Harare is married, Baba Harare akapiya akagara muchechi and pane mukadzi munyowani. Oh yeah. Was it a catalyst for you to? No. Inyaya kuti zvakaitika coincidence yacho inge yakanyanya. So munhu anotendedza kufunga zvaanoda zvake, but that's not it. Tombosi type iyo yekuti inganditi siya jiti. No. Vanitoifarira ujiti? Handikati vanoifarira. Kana kuti havaifarire, but kusangana watakaita even namadam hatina kutombosangana on the grounds yekuti zvine music mukati kana kuti vari kundiona sababa Harare. No. So musically hatotoibvisa ikoko. I think ndo first person wandakatextira ndiri Australia kuti I'm quitting this thing or akatoshamisika. Would you allow us to talk to her? No. To find out her side of everything? Not today. Okay. But if she comes to you and she says, I would want you to balance between the social commentary of music and the gospel, would you like to do that? No. I think the fire can go maybe kugadzira even just a wedding song maybe. Yeah. Sema Christians vanhu pavanozombodawo kuti haungazoendi pamuchato wosvika wotanga kuworshipisa vanhu. Kana iri wedding wobanda vanhu vambojamba. Not zviya. No. When I look at you, Baba Harare, I see a different picture from the one that I've got in the picture frame, that I've known you before. One, you don't have the dreadlocks anymore. Yes. Would you say bvudzi raikutadzisai kuti munyatsopinda muimba yaMwari zvakanaka, or what was the reason why you decided to cut it off? Reason iripo ndeyekuti ukatendeuka ndi kutaura kutendeuka zvemashuwa kwete zvekuda unzi akatendeuka. No, tendeuka zvemashuwa. Yeah, zvemashuwa. Of which ndo pamuri imimi. Inini ndotozira ndezvemashuwa. So pane burden inouya kwauri. Vanhu tosiyana. Burden iyo ndo ichaita kuti usiye certain things. Unotonzwa wega kuti ichi chiri pandiri haichandiitire. Noti tiri kuti hanzi chiri evil kana kuti no hatizive pane izvozvo, but ndakaita burden yekusiya zvinhu zvakawanda. Ndingangoti zvese zvakadhakwa zvandaita. Handisi kuti rasa rakadhakwa mudara ndada kutouya So the gym and hapachisina? Gym iripo. Hapachisina apa? Mudara ndakakubvisira hembe ipapa. Iripo gym. Yakanyoreka, but size iriya ndo ratakabvisa. Alright. Because mudara taita tovamwe vanhu valastika. So ukaita kuti vamwe vanhu varasike nzira nekuda kwebhodhi yako, mhosva idzodzo dzogona kutoya pauri. Saka deep Baba. Zvinotokanganisa pakutenda zvese. Yes, inini even inbox yangu Instagram yetu. Ketushe. Waitoona mwana achitoita bara bhodhi yenyu watoda waiza. Ndoda kusangana nemi niko timotaura, I'm inviting you for lunch. Okay. But I would still want to find out from you, Baba Harare, but maybe I did not get the answer that I wanted to hear from you. Do you feel apologetic to all your fans of JIT music for letting them down? Should not depend on letting them down part. Because right now vanga vakuti ndo vatata kufila kuti na date vedu vanotipa music yedu yatinofarira. Just like me, I would say inini maybe ndogona kufarira oda chinonzi jiti chi ndo pamwe patoda uziva because jiti ndechimwewo
chigenre but kune beat legit kozoita zvakari surround like lyrics type dance kazhinji munoziva kuti kunofanira kuimba sina basa connotations anyway. So izvozvo ndo zvatakasiya beat rogona toya rakadzoka but rakarepwa negospel message. Saka imuka muchiti ndakasiya chiti mutaura nditi apologetic kusiya nonsense kana kusiya zvimwe munozviziva imimi zvima message zvemisleaders ndozvamurutaura ndikuti nini kana imimi maiimba music ini ndanda kutofila the inspiration kuti ababa Harare inspires me with the energy and the music and everything and then kana uchiinspire nezviya zvataimba zvizvo unofana kuona ndinoapologize kana ukainspire nezvozvo chiya tichikuudza chaizvo zvinoraramisa chaizvo. I'm just looking at this guy like I know him from long ago and what he's saying I'm saying oh what it's very different really. Very zvishwa Mwari vanochinja vanhu. I think ndo panofanira kuona vanhu simba raMwari. Chinonetsa ndechekuti munhu akazvarwa aneka akatoinstolewa chimwe chinhu chekuti zvaari kubelieva kana achitoti izvi zvakadai haumutenesi haumutenesi izvo pandi kutotaura pana kutoti dzakupenga dzekuti chikwe pane vatonyora zvanzi vachasiya zvavo vachadzoka. Saka munhu inonzi ndingati chiko kutya chokwadi the truth inotyisa kuti munhu ifese because hausati wava ready kuzviita saka unozvipikisa chete kuti hakuna zvakadai. Pane vamambotaura makati you look at life kuti ndazvarwa ndararama ndadya sadza ndongofa without doing anything for God. Would you say the music or the era that you were doing the kind of music you were being used by the demon and now you ndogona kudaro because message yayaita toamaitisina basa music is spiritual unoimba ndo zvichacontrola munhu aite something. Ndizotoona pakaimbewa imwe song vanhu vanorwa, imwe song yaimbewa vanhu vanochema, imwe song yaimbewa munhu anodzikama. Zvakafanira kuti uungaridza gospel song here uri kuchiuri unoona kutotanga kutofeka kuti nakuinaumba. So music is spiritual zvatotoimba zvaita nomwe munhu atopinda kana muchiure che hamusi kuona message ari kunzi makatibatisane edzi makutisiya tega vanhu majokes I know but ichokwadi. So life is spiritual, music is spiritual. Kune maspirits too yaMwari neSatani. It's either uri kwaMwari or uri kwaSatani. Hakuzoenda pakati. So haungati ndakarembera zokuti toda kumborwa secular ndakarembera kugospel no. Pane message yauya paWhatsApp either or either. Anze baba Harare vakatendeuka kunamata. Vanombonamata kuchechi ipi? Indonamata kunonzi kuSearch of Truth. But kazhinji ndonamata pese pandiri. I think ndo panobatsirwa vanhu haisi nyaya yekungonopinda muchechi wogarawo daiso pese pauri unofanira kungonamata. Okay. Would like to give you an opportunity to talk to your fans. Right. So we're opening up our 2 lines. You can call in on 0772-269-229 or 0772-269-241. Right. Let's give you an opportunity to talk to your listeners and their fans. So the album Rubuya, it's 100% gospel. What are you singing about in your album? Ruth, my testimony. It's about you. So yeah, but testimony yangu inokosa ingiri yemwe munhu ari kwaari. So irakawanda kujamba. Care to share your testimony? My testimony yekuti pane zvinhu zvakawanda zvandandisingazivi ende pane zvinhu zvakawanda zvafanira kuti ndaumbokupa example. Testimony yangu yekutanga ndeyekuti ndakwanisa kuziva Mwari ndega. Testimony huru. Kozoita imwe testimony inodzikisirwa navanhu vakawanda yekufema. Kutomuka ndichihwaira because kana hakuna chitunha chinonamata. Hakuna chitunha